Right, muri Zimbabwe. Gazita ndinonzi DJ T1 radio driver a class 1 pamugwagwa. Right, ndine makapo aripana apaya. Last time ndakasvika ndikaona amai vari vega vachindikurukurira vachitaura nyaya yavo vachinetsekana vachishushikana pamusoro pemba yavo vachiti ndanetseka nemba yangu imba yaramba Kumira amai vachiti inini Zvemba Ndazvitadza. Saka handina kuwana mukana vekuti ndikurukurevo nababa. Ndafara nhasi baba varipo panapa. Tinzwewo kuna baba kuti chiri kunetsa kusaidi kwavo zvakamira sei. Right baba, tinokuchingamidzai tichiti makadii zvenyu. Tinofara zvikuru. Titaurireiwo baba, takasvika last time musipo pamusoro pemba yenyu. Alright, ndofunga amai vakakuudzai zvizere changobata hangu changoruma hangu nyaya yacho mamira yakaita pamusana pemba yedu navadzimai vangu. So zvakaitika ndezvekuti baba 2014 ndaimboshanda kudeuta. Okay. Saka basa rikabva rapera. So kutanga kwa 2015 zvinhu zvakabva zvaoma. Handidi kunyepa, zvinhu zvakabva zvaoma zvekuti taitoona naadzimai vangu ava kuti hopu dzekuti zvinhu zvichaita even pakati pedu tirituka imba yacho iritonetsa. Imba yacho iritonetsa kumira baba. Zvototi 2014 takatanga kufamba ndadzinga basa tichimbotsvaga kuti because nyaya yanga kutonetsa yanga iritonetsa irikutotishushawo nesusu because muri inenge inotongoona mimi mechitanga mabenzi maina baba mema kutoita kunga mabenzi taitenda kuhama baba tichisvika tichitongosvikawo togadzikwa pasi totaurirana nevanhu but hapana chiri kubuda. Saka pandiri kuda ndepekuti imimi muri kutiwo kudii, muri kuti muchine tarisiro yekuti imba yenyu inokwanisa kumira here kana kuti haichamiri? Ini nangu Zvemba Ndazvitadza baba ndikunyepa because mutoona takatobva muvanhu tisati tatoya paTV panapa nemamwe maTV station takatomboenda baba but Zvemba Ndazvitadza wemene side kwangu. Alright, regai ndimbodzoke kuna amai zvishoma. Right, amai regai ndidzoke kwamuri zvishoma. Baba vari kutaura pajekerere kuti inini Zvemba Ndazvitadza. Imi muri kutiwo chii? Maswera sei kustiwa. Ini zvechokwadi kana muri kunzwa musharuka wekwanguyi ati Zvemba ini Ndazvitadza ko ini ndiri pane pandingazozvisimudza we hapana pandingazozvikona. Ini Zvemba Ndazvitadza handina tarisire kuti pane zvichabuda. Makaipa baba. Regai ndidzoke kwamuri zvakare. Chii chiri kunyatsa kunetsa kuti tinyatse kuziva kuti chii chanetsa chatambudza chashungurudza kuti imba iyi imire? Titaurirei kuti tinzwe kuti tinyatse kuenda pane mudzi. Chii chanetsa paimba iyi? Alright, chikuru chiri kunetsa panyaya yemba yedu naadzimai vangu ava pane kwatakatombo apply tichitokumbira kuti kana vaichikwanisa kutibatsirawo mhuri Zimbabwe nditaurawo nemi mhuri Zimbabwe titoda kutaura pajekerere baba hazisi zvekutohwandisa ndizvozvo because idambudziko riri kutiwira isusu kuti Zvemba imba yedu taitatu. Saka nyaya iripo nditoda kuti kunewo kana vanokwanisa kufanda zvidhina nesimende nemabhara kana kune macompanies anokwanisa kutiwakirawo because imba iyi yati nenguva baba isati yawakwa. Saka vakatitengesera mastenzi vakutonetsa kuti ngapa vake tobatora. Saka kuno mhuri yeZimbabwe vanokwanisa kubatsira kuhama taipinda baba maTV station. Alright, sorry baba Tsunga. Nyaya I think amai ndo wakandipa wrong information. Inini ndiri kuti ndiri kugadzirisa dambudziko remba yenyu kuti mumba hamusi kuwirirana. Ndikutoti mimi hamusi kuwirirana pachenyu. Aiwa, nemukadzi wangu towirirana isusu. Kuwirirana tikuwirirana. But panyaya yekuti iye takutokwanisa takutoshaya hope yekuti imba yedu ichawakikawo here kana tichawana norubatsiro rwekuti vanhu vatibatsirawo kuwaka imba yedu kusimudza imba. Saka mutsvaga wakasvika kana pawindo level ndokwanisa kupinda muhama dzangu ndechi. Alright, I think ndaita wrong information yakandipa mai. Ndofunga ndafamba nenyaya isiriyo. Handizvo zvenenge ndiri kutarisira. Ndo nyaya yatatokumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Nyaya yemba kuti tiwaka alright, saka alright. Ndaita wrong ramba inamba baba iTV yenyu kai.